Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kukushingamidza kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguti. Aramba chikutendai netsigiro yesamuri kuchipa tukona muri kusubscribe muri kulike zuwa nezuwa muchishare maprograms atinokupai pano paZim Newsbeat TV. Mazuva mashoma apfuurayo takakupai nyaya inotyisa kana kuti nyaya inosuwisa yemusikana anonzi Ashley anoti aiwa inini ndakarodzwa ndine makore 13 ndikaita mwana wangu asi ndakasangana nematambudziko akasiyana siyana. Muzoona nhasi zvakare tauya nemumwe musikana anonzi iye Diana ane nyaya iyoyo imechetezvo yakafanana nemusikana uyu akarodzwawo aine makore 13. Rega tinzwewo kuti Diana ndezvipo zvaakasangana nazvo mukurarama kwake zvichienderana nechechi yekwamarangi. Diana wakadi zvako? Tisipaidi makadiyo. Aiwa ndiripo. Zvikundinetsa kuti munarunzi akarurwa kwamarangi asi ndinoona wakarukwa musoro. Zviri kufamba sei? Takazobuda kwamarangi mushure mekunge tatoona kuti upenyu hwatiri kurarama hunomira mushe. Wakaoma. Asi kukura kwako baba naamai vakanga vari muchechi here kana kuti wakatozongoita zvezvokuti musikana uyu ndinomudawo kana kuti zvakafamba sei? Makakurira muchechi here? Baba namai takakurira muchechi. Baba namai vanga vari muchechi. Mai vangu ndive number 2. Number 2. Okay. Takangokurira muchechi momo kwamarangi. Baba vangu vanga vakadzi vanga nditonzwa kuti baba vanzi vakanga iwo kuti mai vangu vanga vari number 2 vakanga vaine vakadzi vangani? Baba vakanga vane vakadzi 4. Okay. Asi mushure mekunge tatisingagari nababa ivavo takazonzwa kuti vanga vakarora mumwe wechi5 akazoinda. Maisagara nababa? Baba like vaiti zvezvokuti vana vakaroora mumwe mukadzi vainogara neye mukadzi vanenge varoora panguva yacho zvokuti vaibva isu takasiyiwa nababa. Ndongoti handitozivi baba kubva pandaifanira kunge ndiri grade 2. Grade 2 3 papapo ndo pandinoziva pandakapedzisira kurarama nababa ipapo. Pesa pandaingogara namai taingoenda kuchikoro but kuchikoro kwacho taingodzingwa hatina musi watakambobvira tambopuwawo mareports because mareports ainzi anopuwa vana vanenge vabhadhara maschool fees. Okay. Mumba mamai vako muri vangani? Mumba mamai vangu tiri 7. 7. Vasikana vangani vakomana vangani? Vasikana 5 vakomana 2. Okay. Muchienda kuchikoro kudzidza kwese kwamaiita ndanzwa uchitoti iwewe maisapiwa mareports nenyaya kuti maisatobhadhara. Mai vaitiwo kudii? Muchidzoka kumba tozoti mai nemwoyo kubereka ka vaitiwo kudii? Mama havana zvavaikwanisa kuita because hapana kwavaishanda and vanongoitawo zvokungorima mavheji mugarden and vane gumbo futi rinovarwadza. Saka kuti vanyanye kuita futi basa rakanyanya rinorema zvinovanetsa. Saka havana zvimwe zvinhu zvavaikwanisa kuita because vanga vasinawo chiro pekutangira. Taitongorarama nekuenda kumaricho tichisakura kuti tiwane kurarama. Pachedu pacho tiwane chikafu chekudya mumba. Baba vaigarawo kwavaigara nevamwe vakadzi vanga vainawo vechidiki ikoko. Okay. Tozoenda pakuroorwa kwako ne13 years. Zvakafamba sei? Ini ndakangozvezvekuti kuti nditi ndakadanana nemunhu yega handinganyebi. Handina kumboita zvekutodanana asi chandingoziva nechekuti ndakatotizira. Aigara kuinyanga saka aita zvekuuya zvezvekuti vaiuya pamusangano tichiuya pamusangano. Saka ndo ndakatorongedza mama wanga wasipo ndobva ndatorongedza bhegi rangu ndobva ndatotizira asi ndandine 13 years ndikatoenda kumusha kwacho kwakuri kuinyanga. So ndine 13 years ndakazozvara mwana wandandane 14 years. Ndakazozvara mwana wangu wokutanga ne 13 years izvezvi. Ndine 26 years. Saka ndo ndiri kuinyanga ikokoko. Zvinhu zvekuti taingorarama tichikanya zvidhina nemurume wanga akakandiroora. Taindorarama kuti tikwanise kurarama. Taigara pamba pambuya. Mbuya mai vamai vemurume. Ndopataigara. Saka kuti tiraramewo tiwane chekudya taiita zvokukanya zvidhina. Kuti tikwanise kuita sei kurarama. Tikwanise kuwana chekudya, tikwanise kuwana chekupfeka. Ndo life yatairarama ikoko. Okay. Ndoda kunzwisa pakuti ndangonzwa uchiti murume uyu aiuya kumusangano. Misangano yeNetwork Church ingave gori kana kuti chii. Kuti azosvika pakuti uyu ndiye musikana wandiri kuda zvakafamba sei? Pane connection nevabereki here kana kuti mega ndimakangoti sechitendero
chekuchechi kwedu kuti mwana akasvika makore aya kana kuti toti 13 years kunyanya ndo dzatiri kunzwa kuti ndo dzakanyanyira kwaMarange makangoti aiwa isusu takutodana zvakafamba sei kuti muzosvika pakuti 13 years idzi takutoenda tese tunogara kupi kunyanga? Zvinoitika kwaMarange ndezvekuti murume kana achida musikana anotenderwa kusvika pamba ototenderwa nevabereki vako kuti aiwa musikana ndiye enda. Saka ndo kuuya kwakatoita pamba. Panguva yacho taichiri kugara namama wacho vanenge varingoriwo vanga vatoriwo muMarange macho. Saka zvakatoita kutotenderwa because anototenderwa kusvika pamba achitopfimba musikana, anototenderwa kusvika pane vabereki. Otopfimba musikana kana otonzi aiwa hazvina kushata endei. Ndichirangarira 13 years zvichida mwana anenge akuma grade 7. Kupfimbana ndofunga kuti nguva yekare kupfimbana chinhu chekuti chakanga chisingangoitike maitikira achakuita izvezvi nenyaya nana social media nekukura kwakuita vana vamazuva ano. Kusvika kwaakaita achiti inini aiwa ndiri kuda Diana, iwewe semwana wakazvigamuchira sei? Wainzwisisa here zvikumbofamba sei? Ndingade kunyeba kuti ndikati ndaisambonzwisisa kana kuziva kuti kudanana kuita sei kana kuti kuda munhu kuita sei. Because ndakatoenda ndisati ndanyora grade 7 kuchikoro. Ndaifanira kutonyora grade 7 andakutozonyora ndokuenda kwandakaita. Nongoti ndisingambozivi because ndakatoenda ndichitori virgin. Saka ndisingambozivi kuti kudanana chaiko kuda munhu kuita sei, kudanana kwacho kuita sei. Saka tine chitoona sekuti ndo kutoonana nemunhu kwacho ikoko ndo kutodanana kwacho ikoko. Munhu akatoti ndokuda akatenderwa nevabereki iwo totoaiwa zvinoita. Because kuti nditi ndaiziva kuti kudanana kuita sei kana kuda munhu kuita sei because ndakatoenda ndichiri musikana ndichiri virgin kumusha kwavo ikoko. Okay. Tinoziva kuti kune nzira dzekuroorana. Mazuva vanhu akuti takupfeka majavha kuendeswa magroceries. Vamwe vatembotaura navo vainamata chechi iyoyo kwaMarange kuti aiwa inini handina chandakabvisirwa. Baba vakangoti ndoda shuga makatoni kana kuti makesi makati. Kuroorana kwacho iwewe pamarriage yako kwakabviswa chii kana uchiri kurangarira? Haini pamarriage yangu hapana chakabviswa. Hapana chakambobviswa kusvika izvezvi. Hapana chakambobviswa. Ndakangoenda sekutizira kudaro. Hapana chakambobviswa kusvika nyangu izvezvi, hapana chakambobviswa. Saka aiti chii mukomana wacho? Vanga vawirirana here kana kuti pane kuningira vane vanoti tsvakirai kuno yai nenge chinzi munhu akaunza tsvakirai kuno ikoko anenge akutonza kuzikanwa mumusha anenge achitonzi akaroora. Neimwe nzira ndo zvavanoita. Kana akatounza inonzi tsvakirai kuno anenge achitonzi akaita sei, akaroora. Tsvakirai kuno yako akutendedzwa kuti asekuita zvaanoda mumusha because akaroora. Asi zvekubvisirwa chaiko chaiko inini handinobva ndakabvisirwa. Okay. Wazoenda kunyanga. Mukomana uyu akanga ine makore mangani? Mukomana uyu anga ari panguva yacho yanga ari wa89. Anga ari wa89 ndandine 13 years. Ndinoti zvichida anga atomboendedzana makore. Akanga ine vakadzi vangani? Ndandingori 1. Ngongori 1. Ndandingori 1 ipapo. Okay. Waroorwa muchechi maMarange asi ndoma wakakurira zvako. Kune kunozonzi kuchitsidzo. Kuchitsidzo unonzi kana kuti ukarwara zviya unoenda kuchitsidzo. Asi kuchitsidzo kwayo unongochingorapwa nemvura chete. Kana ukatemwa nemusoro unongorapwa nemvura. Seni kuchitsidzo ndakakuenda ndaita miscarriage. Ndakaita miscarriage yekamwana kangu wekutanga. Ndisati ndakatombobata nhumbu isiri yemwana wandinayo. Okay. Ndamboita miscarriage. Ndaita miscarriage ndo pandakaenda kuchidzidzo ikoko unongochingomwiswa mvura inodziya makuseni. Kana kuti manheru ndo murapiro wawo muzhinji nemvura. Kana ukanzwa pamwedzi mungono unonzi une maronda ukeshwa maronda. Ukuda ropa rakawanda zvisingaiti kuchidzidzo kwacho. Havana imwe nzira yekurapa vanongori pane mvura chete. Kana kuti dzimwe ngono unonzi une maronda iwe usina utokeshwa maronda. Ende kuchidzidzo kwacho ikoko kunofiwa zvakanyanya because dzimwe nguva unoona kurapwa chirwere chaunenge usina. Pamwe utotemwa nemusoro unonzi une maronda ukweshwa kuda ropa rakawanda zvisingaiti. Ndo mamiriro kwakaita. Ini ndakangokuenda hangu ndaita miscarriage. Ndokuenda kwandakaita ndichingomwiswa mvura inodziya pandakaita miscarriage. Ndimva ndazoita nhumbu yemwana wangu uyu. Izvo zvakushandira 13 years. Zvezvo. Ndino mashure make ndakaita futi miscarriage.
pandakaenda futi kuchidzo ikoko unongochingorapwa nemvura iyoyo chete. Mvura iyo inenge yakanamatirwa ndo yaunobva wanzi unoimwa ichidzi yamakuseni nemanheru. Unouchimwa mvura nemaporiji, mvura yacho inenge yakawanda kana kuti tipoti rese kudai yemvura. Saka unorimwa nguva yakakura sei? Unofanira kutoimwa yese panguva diki iyoyo yopera. Kana kubikirwa maporiji okurungwa usvusvu hwakakura kana kuti 5 lita. Kuti umamwa maporiji aya ese ndo kwaanotokurapa kwawo kwaanenge uchirapa. Ndo mararamiro andakaitawo pandaenda panguva dzandaenda kuchidzidzo. Okay. Nyaya dzekuti waroorwa tozoti vamwe vatombotara navo vanopinda chichiko maranga vanobva vati aiwa ukaroorwa iwewe kuti Diana munin'ina wako Eliza anofanira kubva aenda uchi ipapo pauri iwewo pakafambiswa senda nzochiti wakanga uri 1 wakaenda ungori 1 chete haunozonotorawo bondwe rako munin'ina wako ere zvakafamba sei pa? Ini patime iyo ndakaenda kuchinyanga nditi munin'ina wangu inini anga asingagari nesu isusu aigara natete hanzvadzi yababa kwaMurewo. Kamunin'ina kangu kakachiri kadiki zvokuti chero izvi zvachiri kuenda kuchikoro. Saka pasina kuwanika nyaya dzakafanira dzekuti ndikwanise unotora bondo unotora kana munin'ina wako kuti ugare naye pamuromo. Ini kumashure kwangu anga kugara kwatete kwaMurewo wangu asinganamati cheche kwamarangi. Saka ndokwaanga kugararamira ikokoko. Kamu kacho kadiki kacho katori kadiki zvekuti izvezvi iform 2. Form 2 izvezvi pakuenda kuchikoro. Ko hatorwe ere mudiki onzi anonokurira kumurume? Zvinoitika asi iye manje anga achiri mucheche. Panguva yacho anga achitori mucheche chaiyo. Saka anozoti kana time yekuti asvika kana kuma grade 6 zera rekuti anga kuma grade 6 ndo panonzi angwasa kutorwonza anozokurira koko. Okay. Alright. Pane nyaya dzinombotaurwa nevamwe kuti aiwa kuchechi masarudzirwo atinoita ndeyekuti vana vadiki vane 10 years 13 ndo vanenge vari kumberi. Vana baba vedu ndo vanenge vari kumberi zvakare. Vana mai nemamwe ma90s vanenge vakupi kumashure. Vana baba vozonzi vanonosarudza vana vanoda zvinofamba sei? Zviriko ere kana kuti vanhu vanenge vachingoedza kusvibitsawo chechi? Aiwa zviriko nekuti tinoenda kuzimeni vasikana unoenda kuzimeni kunoonekwa kunzi uchiri musikana ere kana kuti uchiri virgin. Saka kana maenda kuzimeni kuya mapasa zvezvekuti waonekwa kuti uchiri musikana ndo vanogara kumberi kudai so. Then vanenge vafoira vaya vasiri vasikana ndo vanogara kumashure vanenge vachinzi vangofanana namai. Then vanenge vari kumberi vaya vanenge vapasa vanenge vakatasana nevatinoti marabhauma vanenge vakaita vechikuru. Marabhauna anenge ari kumberi vachiteedzanawo nezvigaro zvavo maprofita kusvika kuvakomana vadiki. Okay. Uku kunoenda kunotariswa vasikana umhandara vanenge vachinotarisa vacho ndanani? Vanenge vari madzimai echikuru anenge akasarudzwa muchechi kuti anotarisa kurwizi. Munenge muri kurwizi kuya kuti munoenda munotariswa nemadzimai echikuru kuonekwa kunzi uchiri musikana here kana kuti wakatoningirana wasangana nemurume kudhara. Saka kana uchiri musikana unobva wakasunga dhuku zvakanaka wakarirembedza. Asi kana uchiri musikana unofanira kurimoneredza kudai. Zviradze vanhu kuti something like chinyadziso chekuti munhu wese anofanira kuona kuti wakaita se wakasangana nemurume enda utenderwe kugara pamberi. Kana wakasangana nemurume unofanira kugara kumashure unongochinzwa wamudzimai. Okay. Process yekurwizi yakamira sei? Vanenge vachiisa mvura here zvinofamba sei? Kuti uzozikanwa kunzi aiwa uyu imhandara chokwadi tamaka kuti musikana. Kurwizi kuya munosvika mochonja mariswa mvura inenge yakasvika muno. Chonjeraswa mvura madzimai echikuru aya ndo vanenge achitarisa ndo vanenge achiziva kuti vanoita sei. Kuti vanoita sei ndo vanenge vachiziva maonero kuti vakakutarisa uyu anenge akaborwa uyu anenge asina. Okay. Saka matambudziko wakunyanga awaisangana nawo marriage mako akaita sei? Ini zvandaingosangana nazvo zvekuti dzimwe nguva zhinji taishaya kana chekudya ndopataizorarama life yekukanya zvidhini kuti tiwane pekutangira plus nemamwe mamiscarriage kuti nyama mamiscarriage acho waiti ukaita miscarriage nguva diki futi uchingobva kuita miscarriage unofana nguva watobata imwe pamwe pamuviri. Saka life yanenge tairarama inorwadza ndeyekuti upenyu hwacho hwangori upenyu kukanya zvidhini. Kuti zvacho zvichikanywa zvezvekuti unochera mvura pamufuko kuita kufukura zvezvi
ekuti muwane mvura. Chero yekunwa taitoita yekuchera pamufuku iwoyo. Kukanya zvichina kana zvazotsva mwana kutengesa kuti muwane kurarama. Ndo life yaiterarama ikoko. Kusvika ndazoti ndiri ikoko ndakazvitakura ndane pamwiri. Ndo pandakazofamba ndaitofamba netsoka kubva kunyanga. Ndakatozobatsirwawo nevanhu vakandibatsira murodhi imomo kuti ndikwanise kuuya kusvika kuMbare ndikazogamuchirwa namama kuMbare. Changa chaita kuti uchisiya marriage yako chii? Life yachandachirarama ikoko life yekuti unongo uchirarama life yese uchingokanya zvidhina upenyu hwako hwese hakuna kana dzimwe nzira dzekuti unowana mari nadzo kana dzekuti murume wacho ane paari kushanda plus life yekuti unongo uchishungurudzwa yeye uchirohwa nemurume ndipo unoona kuti haunomvera wambokanganisa unongo uchingorohwa ukangoda kutadza kunzwana nakanhu kadiki utotanga utorohwa. Saka ndopanda kufunga kuti ndopandakafunga kudzokera kumba ipapo. Saka ndakatanga kufamba ndichifamba kuinyanga ikoko taigara kunonzi kuNyatati. Ndichifamba nemurodhi ndichiuya ndikatozobatsirwa neyangu akandibatsira murodhi imomo ndikati ndarasika ndoda kuenda kwakati ndikauya kuMbare. Ndauya kuMbare ndaita zvokukumbira foni because ndaisatenderwa futi kutaura namama ndiri kwekoko. Asi foni wangongo story na futi. Foni ndandistori nasi zvokuti ndokumbira foni nditaure namama ndaisatenderwa. Ndo zvakaitika saka ndakwira kudaro ndakaita zvokukumbira foni ndikafonera mama ndiri kuuya. Handisina kana bhegi rehembe kana chii. Ndakatongoya ndakadaro. NdakuMbare kuya kwandopanda ndakagamuchirwa namama ndikauya kumba. Asi murume waye akazotera futi. Ndauya kuno. Akazotera atera kudaro ndakatozosununguka mwana waye ndichitogara namama. Mama ndo akatozondisunungudza futi. Mwana uya. Vandisunungudza mwana uya ndopa vabereki vanditi futi dzokera kupi? Kumurume. Saka pakudzokera kumurume ndakaramba kudzokera kupi? Kuinyanga kuya kwataigara. Murume waye ndo pataigara kuchidzidzo. Tichigara kuchidzidzo kuGoromunzuku. Ndokura life yatairarama tiri kuGoromunzuku kudzimara ndazomutiza futi murume waye. Pandakazomutiza ndakatomutiza zvamuchose because ndandana naasisi wanga watobuda mamarange. Saka ndo zvakazondipa power rekuti ndimutize zvamuchose. Vandanogara naasisi wangu wanga waigara kugara kuchishawacha. Ndo kuzomusiya kwandakaita murume. Kuchidzidzo futi mama muchiringoganya zvidhina here kana makazongoti kuchidzidzo kwako kuti munongoendawo muchinotsvaga mabasawo kana ekurima ekuita sei yakasiyana kuti muwane kurarama muchitogara pachidzidzo. Because kwakusina kumwe kwokuti tinogara muno muHarare macho kana kuGoromunzu kwacho. Saka taigara pachidzidzo chinotsvaga zvekudya ripo pachidzidzo ipapo. Okay, ndanzwa muchitaura zvekuti ndairohwa pasina zvandaita. Nyaya dzekurohwa kwevakadzi muchechi ndikuona kunge dzakati wandei. Zvinofamba sei? Varume vanenge vaparidzirwa kunzi munhukadzi afanira kunge ari pasi pako kana akakanganisa rova here kana kuti noti pese pandotaura nevanhu vanenge vachibva kuchechi ikoko vanhu vanenge vachingotaura kuti murume wangu airohwa ndakamborohwa ndikakwatuka ndakadi. Zvinofamba sei panyaya dzekurohwa idzi? Kurohwa unogona kungoti kana kuti mukatadza kunzwanana pakutotaura paipo utongorohwa zvechinzi unofanira kuve uri pasi pangu. Plus imwe nyaya yekuti kana kuti uchigara nyaya inotoparidzwa zvekuti unogara uri wani nemurume ungotoparidzwa muchinjudzi hausi mupostori. Kugara mukadzi uri wani ungotoparidzwa muchechi kunzi hausi mupostori. Murume unofanira kunge uchirora vakadzi vakawanda. Saka uchiroka kanganisa nyaya diki chaiyo unogona kuti ukareka wakurohwa kana kuti zvai zvekuti ndaikuti ndikakumbira foni ndoda kutaura namai vangu ndaigona kutorohwa unzi ndakakuti chii nenyaya kutaura namai vako. Because zvechinzi ndikataura namai vangu ndichataura situation yandiri kuita sei yandiri kurarama. Okay. Kana muchiri kurangarira pamunoti apa ndakatongoponawo zvangu nepaburi retsono musi wandakarohwa zvakaipisisa. Musi wandakarohwa zvakaipisisa ndiwo musi wandakazotiza iwoyo apa ndandakatozvitakura. Ndo musi wandakatozotiza iwoyo ndandarohwa nekuti ndaiti ndoda kutaura namai vangu. Ndikuda kumbotaura namai vangu ndikufanira kuti nditaure namama ndivatsanangure kuti upenyu hwandiri kurarama. Ende ndaigara ndichitaura kuti handisi kuda kugara kunoku. Ndoda kuenda kupi kuna mai vangu. Ndo pandakarohwa ipapo. Pandakarohwa ipapo ndo pandakatongoti ndakarohwa nenge dzadziri kumakuseni kumatime tangu mazoro doko. Ndo pandakatanga kutoti ndo pandakatanga kufamba. Ndichitiza ndichiuya. Svika ndazobatsirwa murodhi mandaitofamba. Semunhu anga akatozvitakura. Ndokuzobatsirwa kwandakatoitwa ndikati ndoda kuenda kwakadai.
pane vakanditakura kusiya munonzi Munyamuka. Vandisiya Munyamuka ndovandipa mari yetransport vandakwira kuya kuMbare. Ndakakutokumbira ngefoni mandatotaura namama murodhi imomo, ndikataura namama ndikati mama ndiri kuuya. Ndakuvatsanangura zvakawanda, kutsanangura zvakawanda ndauya, asi ndiri kuuya nditambire kuMbare. Ndo mawira andakaita iwayo. Okay. Baba vachizonzwa kuti mwana auya pesa apa vasingagari pamba. Mukadzi wakanga vachigara naye kukura kwese kwamaita. Vakazodzoka ere baba vachiti ndanzwa kuti mwana wangu akabva kumurume kana kuti mwana wangu akatizira, zvakafamba sei? Baba vangu vasina kana basa nazvo because baba ndo vaitowo muchipostori macho vaitotaura kuti vana vaisikana vafanira kuenda kuchikoro. Vaitoti mutemo wechechi unotaura kuti vana vasikana vafanira kuenda kuchikoro. Saka zvekutoti tiende kuchikoro kana zvekutorwa tiri vadiki zvaitove right kwavari. Kwavari zvazvitori right because vaitongoti mwana musikana hafaniri kutoita se kuenda kuchikoro. Hanzi reason ndei kuti vana vasikana zvainzi mutemo, ndo mutemo mukuchechi. Vana vasikana hafaniri kuenda kuchikoro because vanozongororwa. Westa mari. Saka vakomana chete ndo vaibvumidzwa kudzidza. Vakomana ndo vandombonzi vanodzidza because ndo vanozoda kuchengeta mhuri. Ndo matauriro avanoita. Okay. Takatarisana nenhau dzekuti ndanzwa muchitaura zvemamiscarriage. Makaita mamiscarriage mangani? Takaita 2. Okay. Pane vana vanonzi kuchitsidzo, kune vana vanogona kungoti vachizvarwa ombva vafa kana kuti mwana anogona kuita gore ombva afa. Asi kunonzi kunoenda mai vemwana afirwa zvichida kana nemukadzi mukuru wepamba ipapo. Anenge ari mukadzi kana kuti ndo amai guru nemurume. Sei zvichiitwa seizvozvo kunhamo kwacho kusingaende vamwe mbombera dzese idzi kuchienda vanhu vatatu ava? Ipapo handizi kuti vanozvitire, asi vanogona kutoviga vamwe usiku. Because vanogona kutofa mwana potadza kana kutodedzwa kana mukoma womukadzi chaiye. Anogona kusatodedza, panogona kutofa mwana. Akatofa mwana izvezvi otovigwa kana kuti zuva rodoka kana ane gore kana kutoti anogona kutovigwa usiku iwoyo. Se isusu pamba pedu kugoro monzuku vana vandofura vachinovigwa ndibva uchidzidzwa vachinovigwa, vaitombofura vachinovigwa usiku. Chitendero here futi chine mutemo wekuti mwana anofanira kunge achivigwa usiku kana kuti munhu afa anofanira kunovigwa usiku? Ipapo ina handizozivi kuti vanozviitisa kuti chitendero here, asi isusu tichitongona sekunge chitendero. Because chitendero chacho hachite problem nazvo. Hapana nombomhangana nezvazvo kuti zviri wrong kana kuti vanenge vafirwa vacho kuti vanotaura kuti zviri wrong. Anogona kutopfirwa nevana kana kuti 4 vakatedzana mazuva kudai vachitongovigwa seizvozvo pasina kuunganwa vanhu. Saka tinenge isi tichitofunga kuti pamwe ndo zvazviri muchechi medu. Ndo zvatichitofunga ndo zvazviri because hapana anokomplaina nezvazvo. Okay. Takatarisa zvakare nhau dzekuti kuchipatara hakuendwe. Kuchechi kunenge kuchinzi chii? Kuchechi hakutotenderwi kuenda munhu kuchipatara, unodzingwa chechi kuenda kuchipatara. Vanenge vachiti chii? Vanenge vachiti hazviti, hanzi ndezvekunyika zvinoitwa nevanhu vasikana mati. Hakutotenderwi kuti munhu aende kuchipatara. Ukatoenda kuchipatara unodzingwa chechi. Ndo mutemo weko kuchechi. Unotodzingwa chechi. Toti muri kunyanga kupa semufananidzo maita miscarriage, mwana mudiki mune 14 years maita miscarriage, hazvina kukodzera here kuti sechiverevere moenda kupi kuchipatara? Zvinonobatwa here kumweya kana kuti zvinofamba sei kuti uzozikanwa kunzi ayo uyaenda kuchipatara? Nokuti isikireti yako kwayo unenge waita sei waitaurirwani. Nayo inoitika ndekuti kana watokuriramo kana ukanga wakatokuriramo zvese zvinenge zviri right kwauri. Nungo chitoti ndo zvazvinofanira kunge zvichiitwa. Because nungo watokurira mazviri. Kutororwa kwacho uri mudiki nungo chitoti zvitori normal. Because nungo wakatokurira mazviri zvinenge zvitori right kwauri. Hautombozvifunge zvekutoenda kuchipatara kwacho, unotoona sekuti unenge watoita chivi kuna Mwari. Usakanzi ukaenda kuchipatara unenge watadzira Mwari. Unenge watosviba pamberi paMwari. Saka iwe wacho haumbofa wakatozviitawo. Because unenge uchitoti unozosviba pamberi paMwari ende unokwanisa kuzodzingwa chechi. Okay. Pane here wamunorangarira kuti akadzingwa muchechi mushure mekunge zvaitika kwaari? Inini chandova ndinorangarira like ndezvekuti vazhinji vacho
aitoenda zvezvechisevese especially nguva yegurikuti yai sesa mama vangu pavakaona panonzi pamanyingidire so pachifiwa zvakanyanya vana vaifa almost every day vachifa vachinovigwa vakatombo by time iyo vakatombinda nesu kuchipatara asi zvisingasikani nababa vakanotibaisa majekiseni egurikuti inawo kuti hazvina kutozikanwa asi zvikazikanwa vazhinji vanotodza vanoita se vanoburitswa chechi plasi panguva yacho ndaa ndiri mwana mudiki zvokuti unozoziva kuti ndingaburitswa chechi ndingahana hauzozivi asi munenge takangokura tine mutemo iwoyo sokaenda kuchipatara unoita se unodzingwa chechi. Mazoroorwa mitemo munozoziviswa here zvinozofamba sei kuti ungori mwana mudiki kapa wanga usingazivi mitemo kuti ukaenda kuchipatara unozoita sei vanozopota here vachikudzidzisai kuti uyu ndio mutemo unotarisirwa muchechi vanhu vanese vanofanira kugerwa vanese vanofanira kupfeka maheti zvinofamba sei muri muchechi macho muchechi mukereke macho imomo munotoparidzwa muchitoudzwa kunzi vasikana kana kuti vasikana vakura vaive vanotoudzwa kunzi makufunga vadiki munofanira kukurisa vasikana vakura vaive musina kuroorwa saka vanotoparidzwa zvese vakadzi munofanira kugara makasunga madhuku varume fambai vanoti kufamba kuruti varume rorai zvakanyanya stereki murume anenge aito nemukadzi wana anotoparidzwa kunzi haasi mupostori saka zvinhu zvekuti zvinogara zvichitoparidzwa muchechi pese paunenge watoendera every Saturday zvinotoparidzwa muchechi saka mutemo unogara uchitouziva because unenge uchitoparidzwa every Saturday. Murume wenyu achikutsanangurirawo kana kuti muchimbomubvunzawo chaita kuti aramba ine mudzimai wani chii ingori nguva yekuti angatori muprocess yekuti anotora munhu ndo process yangatori nayo but inini pandakazotobuda ndakatozoti ndichibuda inini ndo pandakatonzwa kuti mukadzi iye akatozosara achiuya sabvira kuti izvezvi kato nevamwe kana 3 4 5 zvichienda aiwa inini ndakazonzwa kuti akafa murume wacho kunzi akaita accident ndobva afa kunzi akaita accident mutauni ndobva atofa basi anonzi apa akaita accident akatorwa akaendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara anonzi akazodedzerwa paredhiyo because anga asingazikanwi kuti ndiani ndokufa kwaakaita inini ndokunzwa kwandakaitawo papo asi mama ndo vanga vari padhuze panguva yacho vakatotora mwana vakaenda naye kunamo kwacho. Mwana musikana here kana kuti mukomana musikana kutanga musikana wechitunde mukomana alright saka pane here nguva yekuti munomboti rega ndimboenda nemwanawo kana kuti kuhama dzake vambonoonawo kuti aiwa ava ndo vana vemwana wavo hama dzacho kakutorina dzekuti unonyatsobatika dzekuti unoti hama izhi hakuna dzekuti unozobatikawo ndakambozama kubatana neimwe hama yacho yandakambozama kubatana nayo ndichitirira kuti ndikwanise kutorisa mwana bhethi ndakatonditaurira rafu ndikatoguma ndatorisa mwana bhethi neseneme yangu inini ndichitira kuti at least pakawana hama yacho inouya nedethi yarabara baba ndokwanisa kutorisa mwana bhethi but zvakakundikana mukadzi wacho wemukoma wacho asi vasiri vemudumbu wani zvezvekutoti kuna ana mai guru nekuna nani ndo ndakazama kubatana naye akatonitaura rafu akati tsvagai munyin'ina wemurume wenyu mutsvage kuti ari papi mukwanisa kutorisa mwana bhethi saka ndakashaya kuti ndo vanhu vacho ndokwanisa kubatira papi apa mwana aitodiwa bhethi atokura saka ndakazonguma ndangotorisa neseneme yangu bhethi remwana asi zvakaoma sei semunhukadzi kuti unozosvika pakuti kwaunenge uchifungidzira kuti ungawane rubatsiro kuhama dzemurume wotosvika ndova rokuti aiwa izvo zvatikwanise kukuita zvakaoma sei kuzosvika pakuti aiwa chirega mwana wacho ndingomutoresa neseneme yangu zvinhu zvakatooma because unenge usingatombozivi kuti woita sei nelife woita sei neupenyu unenge uchida kuti risite munhu anobatsira notikwanisa kana kubhadharira mwana school fees kuti mwana akwanise kuenda kuchikoro but vanhu vacho vanenge vasingaita sei pane pasina anowanika kana kuti anotiwo aiwa baba ava zvavakafa kuhama dzacho regai ndingotobatsirwa neschool fees kana nechipfeko chekupfeka hapana anombobatsira unotongozvionera wega vana izvezvi vana ratosiya anenge asingaende kuchikoro izvezvi vakambozama kutoti ndabuda mamarange macho ndikambowaniwa basa kuSouth Africa restay in ndikamboenda ndikamunoshanda mari yacho ndaipiwa $100 apa kumba nemhuri yacho ina mama wacho anenge aida kutochengetwawo
mari yacho ndaisinga every month munhu yanga asingandipe 50 mari yakakwana. Ndakatozosvika pakudzoka kunoko ndatoona kuti upenyu hwacho hunomira mushe. Ndasvika pakutodzoka kunoko zvindiri kokumba namama. Ndatoona kuti zvinhu zvacho zvakangofanana ndichishanda ndisukwanisa kuendesa futi vana vacho kuchikoro. Okay. Ndinopa ndaida kusvika kuti kubva mabva kuchechi pane here basa ramakazombowana pakati apa rakakwanisa kuti aiwa rega ndimboriritirawo mhuri yangu kana kuti ndimbobatsirana kuchengeta futi namai. Kumba kune vana vangani vari kugara namama? Vana vese pamwe chete kugara namama vese pamwe chete 16 so far. Vaning'ina venyu nehanzvadzi kana kuti vamwe vacho vasukuru? Vazhinji vasukuru because vamwe vakoma vangu muning'ina kumashure kwangu inini kwanguri nevatatu but pavatatu ava 2 ndo vari chiri kuenda kuchikoro. Okay. Saka vasukuru manje kunoti vasisi vangu vahombe vane 2, sisi vangu vanoteera vane 3 plus inini ndine 2. Kuita mama vanogarawo vese pamwe chete nevana vahanzvadzi yavo tichiverenga mapuresa tinopakura kumbaso 16. Saka muri kugara sei, muri kurarama sei kozve? Izvezvi pari zvino handiri kunyeba zvinhu zvakatooma izvezvi pari zvino because ndakatobva kuSouth Africa zvinhu zvacho zvakaoma, zvinhu zvacho zvisina kutombomira mushe. Kuno kwacho mama handisi kukwanisa kana kuti vana vaikwanisa kuenda kuchikoro. Kunawo zviri nani tidzoke kunoko. Pamwe tikatodzoka kuno kunokwanisa kubatsirana kana kuri kurima garden kwacho kuti tikwanise kubatsirana mama because zvinhu zvacho zvazvina kutombomira mushe zvakangooma. Kubva tichingotanga kugara kwaMarange zvinhu zvakangooma because kuti uone basa racho usina kuenda kuchikoro zvinonetsa. Mabasa anotombobuda akawanda asi unotoona kuti handiqualify nekuda kuti handikwanisa kuenda kuchikoro. Unenge wakutorara mabasa ekuti stay in, mastay in acho futi asingawaniki kunzi kutambira kana kuti $80 apa kumba nemhuri inenge iriko hazvisiri kutomboita. Saka baba kubva ipapo kana havasi kutozombowanika? Baba havana mvera wakatombowanika kubva ipapo, kwakatozowanika izvezvi titabva kwatasvo izvezvi but havasisina kana chii kana chinhu chekuti vanobatsirawo kuti batane papa kana chekuti vanobatsira kunzi mwana aenda kuschool fees hapasisina. Hapana. Okay. Imimi na Ashley baba vamwe chete? Baba vamwe chete. Ana mai ndo vakasiyana. Okay. Mukutaura kwaimboita takazomboenda nababa kunobatsirwa vana kuti mubatane makanga makabatana zvakadini kuti kutaura kwamuri kuti mumwe nemumwe aigara namai vake baba vaienda kune mukadzi anenge ari munyowani nguva iyoyo. Imi venyu mai vakanga vari vechi number 2 vaAshley vachi vechi number 3. Ukama hwenyu hwakanga hwakadii sevana baba vari kwavari vana chete? Ukama hwenyu hwakanga hwakadii? Isusu takabatana nevekuimba yekutanga nesu vechitu takabatana nenyaya yekuti takangosiyiwa nababa tese takadaro panguva iyoyo. Saka ava vatisina kunzwanana kwakanyanya nekuti vaive nekuti panguva yacho vaive nemariwo baba panguva yacho even though vasina kuenda kuchikoro asi vaikwanisa kuwana chekudya. Vaikwanisa kuwana chekudya nenguva. Kusaenda kuchikoro kwai kusiri kushaya mari kwavo, ainge uri mutemo wavaitedzerawo wavaiti zvoniwo kwaMarange. Vachigara nevakadzi vavo. Saka isusu nekusiyiwa kwatakaita imba yekutanga nechitu takatongowirana takadaro takangosiona baba tese takaita sei makadaro vachienda kunumber 3. Vachienda kunumber 3 nenumber 4 because number 3 akazostora munin'ina wake. Akazostora munin'ina wake number 3 kubva vaisiwa futi pamurume. Okay. Saka iko zvino toziva kuti vamwe vakazomboenda kuchechi vakazomborodzwawo kuchechi ikoko vakadzoka zvakaita saAshi nemi makaita semakaenda mukadzoka. Ukama hwenyu hwadii iko zvino? Baba vakaenda, baba havasisipo apa, mai mimi vana, ukama hwenyu iko zvino hwabatana sei? Michiri makangoita here zvekuti aiwa venumber 1 number 2 venumber 3 number 4 kana kuti aiwa izvezvi hatisina izvezvi kubva patakatobva kwasekuru tasvo takatongotaura pamwe chete kuti zvakaitika kare ngatichitizisiye zvakaitika kare tichitongobatana sevana vomunhu 1. Zvakaitika kare zvaiitwa zvinokuda kwababa ndo vasingakwanisi kubatanidza mhuri yavo. Saka izvi zvakatongoitika kare ngatichingosiyanai nazvo titongomira sevana vomunhu 1 titongobatana. Okay. Chakazoita kuti musvike mimi sevana kuti aiwa iko zvino rega timbofambira matambudziko ari mumusha, kushayiwa mabasa, kuroorwa zvisingaperi, chakaita kuti muzosvika pachidano ipapo chii?
chakasvika tusvika padanho ipapo ndechekuti pamurume wandanga ndinaye ndaiti kana ndine murume ndairota ndichirara nemunhurume zvaigona kuitika every day. Saka zvinhu zvokuti taizviignora zvasisa zvaita sezvanyanya. Saka zvakazosvika pastage yekuti tisisina varume tese takabva kuvarume tese takadaro tatakurota chirara nenyoka. Tairota chirara nenyoka almost every day ende waiti ukarota chirara nenyoka waibva wamuka uchiproduce masperm aya ubva watanga kuvaiwa kusikarudzi. Watanga kuvaiwa kusikarudzi ukaenda kuchipatara taitoenda kuchipatara tichifunga kuti isiki tobva tanzi haisi siki kuchipatara ungopuwa kana mapiritsi ekuti zvaingonzi zvinopora wopuwa mapiritsi ekuisa kuzasi uko wopuwa mamwe mapiritsi ekuti unomwa ainzi maantibiotic but zvanga zvisingachinji zvonzi kwaona zvoramba zvichidai so unodzoka kuchipatara wodzokera futi wonzi hauna futi siki pedzisira tangoita give up tangotoregedza kuenda kuchipatara. Saka zvaitika every day usiku wega zvaigona kujamba kana 2 days kana 1 day. Kurota uchirara nenyoka plus ndanga neproblem yemabayo kuti ndaiti ndikarota ndichirara nenyoka ndaifuma fichinjivwa mabayo zvakanyanya. Saka takapedzisira taita give up kuenda kuchipatara tonotenga zvinonzi zvimakanex v zviya kuclicks papo ndo patata kuSouth Africa manje. Tonotenga zvimakanex v zviya zvekuti waiti ukambochiisa zviya waimbonzwa zvinani. Saka kuti zvite zvinani waifanira kutogara nechikanex v. Saka ndo patakati zvadaro ndo patakabata taona zvanyanya because hapasina kana 1 chero basa acho ekushanda mumba pasingachatowaniki. Yanga yango life yekurarama uchigara mumba apo chiroto chirara nenyoka plus marwadzo ungongonzwa kurwadza munyama dzese chiroto chirara nenyoka. Patakafonera takatanga tataura namukoma Robert vati panhamba dzesekurutasvo patakataura nasekurutasvo nemavidhiyo vakati tikavaudza kuti isusu hatina chatinacho asi ndo dambudziko ratiri kusangana naro. Sekurutasvo akati tiuyai ndo patakauya tauya kuna sekurutasvo ndo pavakatibatsira sekurutasvo. Vakatibatsira mahara because takati hatina kana chatinacho. Saka wangoti ndokubatsirai mahara because ndinoona kuti chero ndikada kuti ndipe hamuna chaminacho. Saka ndinokubatsirai mahara. Ndokubatsirwa kwatakaitwa nasekurutasvo. Asi kubva patakabatsirwa nasekurutasvo hatichambosangana nazvo. Baba vakazouya? Baba vakauya because tadaro manje sevana ava vana ava nekuti vanga vabudawo mamarange kunumber 3 takabva tagadzira group 1 tagadzira revana mumwe mwashara ndikusangana nezvakati mwashara ndikusangana nezvakati ndo patakadecide kuti rege titese taura nasekurutasvo tiwane kubatsirwa ndokuya kwatakaita vana vese. Babawo futi vanoratidza kuti vane zvavo zvanga vachitosanganawo nazvo vari kwavanga vari. Ndo babawo vanga was last year muna January takambosangana tikamboenda kwa Pastor Muchefu. Zvakatobva zvatoita worse zvisingaiti. Saka ndo kuzosangana futi nababa apa izvezvi because vanga vabudawo mamarange manje baba. Vanga vachibuda mamarange. Kuda kwakaita mamarange ndo patakatanga kuwirirana. Taisatomhoresana nababa taigona kuonana panhamo chete. Tongomhoresana panhamo zvotoperera ipapo zvaitika. Saka nenayo patakazonzi kuti wabudawo mamarange ndo patakatanga kucommunicate navo. Patakatanga kutaura tisina baba. Ndokufamba kwatakaita kuzosvika tisvike kupi kwaSekurutasvo. Baba vaiti matambudziko vaisangana nawo vari kwavari ikoko kusina mamwe madzimai avo number 1 number 2 number 3 vaiti ndiapi matambudziko vaisangana nawo? Ivo nyaya vaingotaura vaingoti vainyanya kusangana nemaaccident. Maaccident vainyanya kusangana nawo seaccident yawakapedzisira kuita yakatouraya munhu pabhodha. Saka vanga kutoti every trip yese yavaenda vaishanda vanga kungozi every trip yeaccident. Baba ndakambonzwa kuti vanga vari truck drive. Iko zvino vana mai vese vabatana zvakare here mabataniro anoita vana kana kuti vana mai vachiri kungoti aiwa iwo wakauya pamurume wangu kana kuti vana mai vabatana zvakare?
iko zvino nekuona kuti baba havasina chinhu handifungi kuti pane yanga zoite problem neumwe. Kudhara papa ine nyaya yekuti ava ndo vanga vachingova nemurume wega, murume achishanda vachichengetwa, vamwe vachisafa, isu vane tisingakwanisi kuenda kuchikoro kana kuwana chekudya tichita mari icho. Asi pari zvino ndiri kuona sekuti vanogona kukwanisa kubatana pakuti sevana waisangodi tangobatana zvonoti zvakatiitika kare totongosiyana nazvo. Asi handizivi kuti kana vachine mwoyo uya wekuti uyu ndiye aitisafisa nevana achigara nemurume, handizivi zvangu ipapo kana vachine mwoyo iwoyo handizozivi. Asi ndona sekuti vanhu vakutongoregerana zvakaitika kare kutongosiyana nazvo nokuti baba vacho havasina chinhu, havasina kana chavainacho kana mbudzi kana huku, havasisina izvezvi. Handizivi kuti mari yavo yacho yakaendepi kana kuti zvaifamba sei, handizozivi because takati tisingararami navo. Okay, saka nyoka iyi mazoenda kunobatsirwa makangotanga nekuenda kwasekuru here kana makatombofamba maenda kumasowe kana kuti makatomboenda kupi kunobatsirwa? Taifamba kwakasiyana-siyana kumasowe, kumadzibaba, kumapasta, taifamba kwakasiyana-siyana. Like zvona ichocho takamboenda kwapasta Muchefa takakuenda muna January. Taitofamba tikatopuwawo zvakasiyana-siyana mauninding oizvishi, but zvaitobva zvatoita worse pakufamba kwataita. Zvinhu zvaibva zvatiita more worse. Patiri kutotanga kuona change nepapa takabva kwasekuru tazvo. Hatisati hapana amboti atisangana achisangana nemunhurume kana kuti chii, ipapo hapana atasangana nazvo. Saka nyoka iyi ndichaura imi muri pano yaiuya sei, zvaifamba sei usiku wacho? Ezvekuti kana uchirota inouya sekuti watongoijaira waused nayo, watongoijaira sezvekuti zvafanira kuti munhu wawajaira. Saka unenge usingachoityi, unenge uchitoita sekuti watojaira kuti inouya every day, unotongovata nayo ende unoita sekuti hautorina option because unenge watongoijaira. Inotongouya yotorota uchirara nenyoka iyeyo, inotopedza unobva watopepuka. Yanga iri mhando ipi kana muchiri kurangarira? Handingarangarira hangu kuti yanga iri nyoka yemhando ipi, asi ndingoziva yanga iri nyoka yakakura zvisingaiti. Yanga iri nyoka yakakura ine mavara-mavara. Unotorota ende hope hauzombowani hope, hautombowani hope because ukarota hope dzakafanana naidzodzo unenge wangondangarira kuti saka ndichasvika kupi neupenyu hwandiri kurarama, saka zvichazoguma zvaita sei. Taitorota inini nemunin'ina wangu nevamwe sisi wangu tairota tichirara nenyoka. Vamwe vairota havachirara nemunhurume, asi taitorota tichirara nenyoka. Ndaibva ndatomuka ndichinzwa mabayo, problem yemabayo kuti ndaitomboita time kuti ndikarwara nemabayo ndaifamba ndakakotama nemabayo nekuvaiwa kusikarudzi. Waitoti uchingotobva uchipepuka waitonzwa kutanga kuvaiwa kusikarudzi, uchitobuda urumi kusikarudzi. Woenda kuchipatara, kuenda kuchipatara waingonzi hapana chirwere, taitofunga kuti masiki. Tombosvika time yekuti kunotoita mapundu kusikarudzi. Woenda kuchipatara unotsanangura problem, woongororwa nadhokta. Dhokta oti hapana chirwere, otongopuhai maantibiotic ndoataingopuhwa nemapirisi mamwe ekuisa kusikarudzi. Asi problem yacho yaisapera. Saka kuti urambe uchienda kuchipatara vaibva vakuti zvoni isusu hatisi kuchazivi kuti chii because dambudziko rako iwewe tokupa mapirisi anoenderana nedambudziko rako kutaura asi hazvisi kupera. Saka takangozopesa tangoita kugive up. Taingogara nekakani kanonzi kakanix viso kachubhu, so ndokatata kushandisa kuti tise kusaso kuti kuvaiwa kuya kuderera. Okay. Nazo ndichitaura chiko zvino kumba mama uri kugara nevana 16. Zvichidaiwo mama ndo vechi13 vechi17. Aiwa ndikuverenga tese pamwe chete namama. Mese 16. Okay. Ende zvinhu zvakaoma semataurira tiri kuita semazivira tiri kutongoita tese. Rubatsiro rwamuri kuda iko zvino kune munhu akakutarisai ukuthi kana kuti ari kunzwa situation yamakasangana nayo nezvamuchiri kusangana nazvo izvo zvekuti aiwa takabuda edu muchechi takabatsirwa, yes, hatichakwanisa, haticharare nevanhu vatisingaoni, haticharare nenyoka, asi chaakudiwa ifinancial stability. Chamuri kuda imimi kuti mubatsirwe nacho iko zvino ndechei? Ini chandiri kuda ndibatsirwe nacho ndechekuti ndiwanirwe zvekuita ndiri pamba ndichigara nevana vachienda kuchikoro, kana kuti ndikawana business rekuti ndoita ndikwanise kugara nevana ndichienda kuchikoro. So mama wacho ane problem futi yegumbo, ndikange ndichigara pamba nevana ndichionawo mai vacho plus vana vachienda kuchikoro, kwose vana vasipinda kuchikoro, ndo chandiri kushuwira hangu pari zvino.
tuiva ndwega student kuchikoro kana pane vamwe futi avatori vakatowanda vangani vasiri kuenda kuchikoro vana vasisi vangu 3 nevangu 2 5 vasisi vangu vakati kurei avo vanotombopota vachienda vachimbobhadhariwa chisiwa vachimbobhadhariwa saka 5 havasi kuenda kuchikoro 5 havasi kuenda kuchikoro okay saka mari yekuti mutangewo chimwe chinhu chekuti mutese mukwanise kuriritira nemhuri takatarisana nenyaya dzezvipfeko zvevana zvakamira sei zvipfeko zvevana ndezvekungoti ukaonawo kana kuti sisi vanenge vachishanda ndovana kutotengerawo onongerawo kuti vana vese vawane zvekupfeka ndo mamirira pakaita okay aiwa tinovemba kuti sekutaura kwamaita kuti rubatsiro rwandiri kuda nderokuti ndiwanewo chinhu chandingakwanise kuita kuti vana vakwanise kuenda kuchikoro vana vasisi venyu pamwe chete nevana venyu mimi 5 vakakwanisa kuenda kuchikoro at least tinoti rimwe dambudziko ratapudzika pane here specific project yamunoti aiwa ichi ndikawana mari ndogona kutanga ichi neichi ndokwanisa kuti aiwa chinogona kusustaina mhuri kusvika panguva yatinoti aiwa tazowanawo mabasa ini ndanichitarisira kuti kana ndikaita project yehuku ndokwanisa kuti dzichibuda dzichipinda unokwanisa kurarama usingachatarisire chibetsero kuvanhu kuti ukara watanga business rekuita capital yekuti wawanawo profit yacho ukwanisa kuendesa vana kuchikoro uchiramba uchiboosta business iroro kuzi kuinda kubasa chinonetsa hatina kuenda kuchikoro handiti saka ndokwanisa basa regara ndokwanisa kuwana nderestaying ndikazi ndawana $100 kumba kurudiwa chikafu vana vacho futi vanenge vaidaenda kuchikoro vanenge vaida maschool fees saka zvinogona kuzondikurira ndikawana asi ndikawana basa rimwe rine mari rirani zvinenge zviri nani asi manje ndikawana basa rekuti unowana $80 ma100 hazvikwanisiki pakuti kumba uko vana varoda kudya plus amai vanorwara negumbo saka ndo rubatsiro rwandenge ndichida kuti kana ndichinge nditori pamba ndakagara pamba ndichita zvandenge ndichita ndichitenderedza mari zvinokwanisika kuti pamwe profit yandawana apa ndokwanisa kuwana kuti kana kuti pamwedzi ndokwanisa kana kubudisa huku maybe kaviri profit yacho ndokwanisa kutengera vana chikafu nokubhadharira maschool fees than kushanda staying asi kana paine rimwe basa riri nani rine mari ndinokwanisa futi kuenda okay toti mumwe ari kukuona izvi zvangu nobvunza kuti huku dzamunoda kutanga nadzo dzakawanda sei ndichifunga kana kutanga nehuku dzinenge kana 300 kana kuti 200 zvinogona kukwanisika kuti tikasire kuwana profit okay danga nezvimwe zvese zvitoripo here kana kuti tinge takutanga futi kuita chii danga ningati aripo asi zvakafanana nezvidhina mama vakakanya vane zvidhina zvavakakanya zviri kokumba saka zvezvidhina zvinenge zviripo chine chisipo chinhu zvakafanana nemarata ekuisa padenga asi zvakafanana nezvidhina zvekuvaka danga zviripo okay aiwa tinovemba kuti zvese zvamataura izvi kunze uko kune vanhu vane moyo kuti vakaona maprograms iwaya vanogona kuti aiwa isusu takasununguka kuti tibatsirane nemhuri upenyu hwavo enderere mberi mazvinzwira muri Zimbabwe vandikagara navo pano ndisisi Diana vari kuti zviro kwazvo maproblems ataisangana nawo semhuri yekuti tairara nenyoka vamwe vairara nezvinhu zvavasingaone varume vavasingazivi asi chiunyanyonetsa mumhuri ndechekuti iko zvino tadzoka zvedu kwamarange kwatakanga takaroorwa tadzoka takuti tichitanga upenyu hutsva chanetsa nechekuti mabasa hatisi kumawana nekuti patakakura vabereki vedu vaingoti mwana musikana aende kuchikoro nekuti kupfumisa vamwe anozongonoroorwa mari yedu inenge yatambisika vari kuti ivo kumba tinogara tiri 16 muri yeZimbabwe tinzwirewo tsitsi tinzwirewo ngoni vanokwanisa kundiwanirawo mari yekuti nditange project yekuita zvehuku dzavataura dzavati vanogona kutanga nadzo vati 300 zvidhina zviriko mukangovaisira mari vanogona kutanga kutokudza kuti aiwa danga takutofambisa rakuvakwa chimwezve chavangada marata ekuzongoisa pamusoro pedanga iroro vakasununguka nhamba dzasisi Diana ndo dziri kubuda pascreen apo vanokwanisa kuvafonera votaura navo vonyatsonzwisisa kuti matambudziko avo akatanga sei asi kutanga kwematambudziko vatsanangura kuti kuroorwa kwandakaitwa kwaMwasha ndine 13 years ndikazosvika pakuita mamiscarriage akasiyana siyana mamiscarriage anokwana kuita 2 ndikazoita hango vana vangu 2 ivava
vandiri kuti ndibatsireiwo kuti ndikwanise kuvachengeta. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagyo, chinoti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.